mashire kwedu mozviona mugodhi uyu. Saka naipesa hauplastiwe here zvitira zvasara zvakachena maizvi. Kwedzerei? Oka. Saka waitira kuti pagozo sara pachiuya toni. Wozi wasara uchitonga mheno sei? Saka mvura pa muchadi muchakupa. Saka pakutotsika pamusoro kuti hapisa potsikika. Panotsikika. Saka chiuya mbuya mutsike pamugodhi wenyu. Kudonhera imomo here mugoonda kusvika pambuya. Tikasatoti patumirwa zvidhoma. Hatotenda nemugodhi yasiwadhasi nedzimba nemateleti. Saka uyu ndiye mukomana auya kuzopesa sautamboya neyokutanga. Saka mahwindo acho nemagirazi tazoona kuti ekuteleti hanzi akakurisa ndizvo. Akakurisa sike unonzani chiudza vanhu. Saka nhasi ndo second from last day redu rekuti tinge tiri pano pana babaruva. Vanhu vazhinji I think vakakonfusika patakaposta vhidhiyo rekuzvombe uyezve vachiona tichitamba tiri kugokwe vakafunga kuti komumboripi tiri confused. Ndakabva ndazodzoka zvakare kunoku kuti ndingomeka sure kuti sekuru tasiya vapora uyezve pasina zvimwe zvokunzi vachiri serious. Asi ndoda kutenda Mwari kuti kuri kunzi sekuru ronda ravo ranga riri pariski rapora. Asi dambudzo riripo nderekuti vese vari concerned kuti vakabudisa sekuru kokwekwa kunozonzi kunodhireswa ronda ndo zvinhu zvega zvangosara kuti ringe richipota richichinjwa richidhiresewa. Saka dambudziko riripo riri kunzi padhuze nechipatara china sekuru ndo kwachivi chako growth point. Hino panozoita challenge yetransportation ndo ene iripo uyezve kuti ana achiuya nawo nekukwidza nekudzika ndiani havazoiti futi here kana kuti ronda racho rizokanganisika kana neinfection kana kuti vanozodarikira mazuva nemhaka yekuti kure. Saka hanziwo ndosvika chiremba kuti zvotori nani havo kuti varambe varimo kusvika ronda racho nichi vachingodhireswa rimwe nokuti mishonga havachatora hakuna chimwe chinhu zvavachaita zvokuti dai tati padhuze nekiriniki kana kuti kiriniki iri pano nepachikoro apa pamuvhundusi papuraimary zvaiita nyore ngadei sekuru tatovatora nhasi kana kuti takavatora zuro vakatobuda. Asi challenge iripoyo ndeyekuti anozoinda navo kunoti vadhiresewe ndiani uyezve distance nekuti vakura sekuru kuti vachigofamba vachibva kunoku vachinda kunodhiresewa kuti achokwadi ibva pahapaiti nemere. Saka nawo ipo ndekuti ronda rasekuru ranaka asi pasara padoko doko pekuti panofanira kuti pange pachindodhiresewa nemanesi amozviwisa. Saka ipapo ndo pangori nenyaya sitoti panguva inototi sekuru upenyu hwavo hahusisi pariski aiwa upenyu hwavo hwanaka ndo zvandaudzwa nemanesi. Tichitenda Mwari nevanhu vese vakatipa mishonga. Saka kurava kuti pamwe hameno mushonga umwe ungazoda kusara uchiita sei uchizowedzeregwa. I think ndofunga nenyaya iyoyo kungoti ronda iro rangosara idoko doko asi kuti vazofamba nekukwira nekudzika ndo pane nyaya. Asi kunaka vanaka. Saka since mangwana iro last day yangu ndichati ndimboti kasire kuti tidzoka kwatida kuinda then ndondohwa kuti ivo vachoni vanoti vabuda mangwana here kana kuti voramba varimo uyezve madhezi mangana vanenge vada kuti after madhezi mangana voenda kundodhiresiwa otherwise sekuru hanzi vapora. Ingori nhau yeronda kuti riiswe mishonga iyoyo ende futi vana mbuya utsanana vatendegwe kuti vazviite zvokudai vaibvumidzwa tangoti zvanaka vanofanira kuinda kunana nesi vakatirenewa kuti vaite izvozvo. Saka apa kumashire kwedu mozviona mugodhi uyu. Saka naipesa hauplastiwe here zvitira zvasara zvakachena maizvi. Kwedzerei? Oka. Saka waitira kuti pagozo sara pachiuya toni. Wozi wasara uchitonga mheno sei? Saka mvura pa muchadi muchakupa. Saka pakutotsika pamusoro kuti hapisa potsikika. Panotsikika. Saka chiuya mbuya mutsike pamugodhi wenyu. Kudonhera imomo here mugoonda kusvika pambuya. Tikasatoti patumirwa zvidhoma. Hamuna mbopopindi umu. Saka ndo mugodhi uyu chidzaka yenyu choni. Uya kuno utaridza choni. Yaone mvura iri kutoonekwa sezvinyamfunya kunodonha. Iyo mvura yevanhu vaibvunza tiko mvura yavamo asi inoda kuzotochegwa ichipota ichikupiwa. Handiti uyezve munoda kuzowedzera mimi babaruva.
changu ndio uwezera. Saka muchazokwadaburirwa nanapa. Ipo papazve pamoti muda kukwadabura. Apa? Na varipo sekuru vangu vanotobatsirana kubvisa. Mozochera? Ya, tochera. Mowedzera? Ya, tichi. Saka icho ndechekudii chekuzoti vaisa icho ndicho pamufaro. Muvharo? Todza muvharo. Kana acho anowira vasingava. But at least zvaanane izvozvi. Saka kana padere mozodi? Mozopa nama kudai? Apa pamusoro pachivharo? Aiwa umu mazina makachena. Mukapadzika paindiwa apa panoonamiwa. Boza pafanosera pakadai manje. Apana kuplastiwa apa kana pawowedzekwa uchera. Plus boda kuwedzekwa muna August. Ndosaka changu ndoti musa uyu. Vasaisa zvimwe. Chitenda vanhu shamwa tiri pasi. Hai ndotenda shuwa vanhu vakatibatsira kubva kudzimbawo nemugodhi neteleti zvose. Hai nehuku nembudzi nemaglazi avapo nemadho nezvehori. Hai Kwasara kutsvaira musha kutsvaira mhudi avadi kutsvaira musha vanhu vakatibatsirawo zveshuwa handi kutendawo shuwa nemashamarians hai hati kutenda hai pachena papa mushawo panaka totenda mashemarians vakativakira dzimba mabhedroom kicheni matoileti mugodhi wemvura zvese takaitigwa namahwi. Hatotenda nemugodhi yaviswa nhasi nedzimba nemateleti. Saka uyu ndiye mukomana auya kuzopesa sautambo yani yokutanga. Saka mahwindo acho nemaglazi tazoona kuti ekuteleti hanzi akakurisa ndizvo. Akakurisa sike unonzani chiudza vanhu. Ndoitwa Tawanda Jirape. Saka ndiye azochinja nemwachamboya pekutanga. Saka uyu ndiye azouya kuzoisa kutoilet. Vanonzani zvabhosi wako? Vamudzana ndo vakamboya kumavidhio kumashure kuya. Saka vamudzana vakawirwa netsekwende dambu matambudziko vari kurufu izvozvi. Saka ndo vandafura makuseseni ndikati ndada kuti ndiinde ino mahwindo edu aya vakabva vati ndakunodi unotora vakomana then vanhu vanaye ndobva vazofurana kanzi mahwindo kitchen aita atoita ese maglazi vaise. Saka pati ekutoilet ata makuru zvikanzi ngaadzokera zvake ondocheka ndikati chirega titodi tiuye uise hande unoona uye uise Ndombokata. Saka apa ndo maglazi amuri kuonayo kusaidzi kwekukitchen atoisiwa kudhara then neichichi. Saka pesi wazouya akazoisa ichi chepamukovawo kuti vanga vachipinda mune zvakanaka pamba pavo sezvamunongoonavo. So dodza marebhora svina yachona hatisi kuti vanozoibvisa hedu nini. Then apa mahwindo mamwe aiswa apa kukitchen kwaiswa zvakare. Saka hatotenda Mwari zvokwadi basa redu rakafamba zvakanaka. Chasara ndechekuti tichiindawo isusu mangwana tichadana sabhuku nakansela kana vakanga vachikwasa kuuya toonekana navo mune zvakanaka torova pasi ndizvo ka.